apari chitura ende wakadai kono bhebhera kana kutipirawo ende wakadai kono bhebhera kana kandokutipirawo waona manjipo uyakawanikwa atwa ne boyfriend yake natezara iri bhebhera machuwai iri harisi bhebi kapi ebi makadi henyu aiwa dresi rakanaka iri varishatisa nekuisa mosquito neti pamusoro Satan. Abiangwe, wege kunetseka nozo plumbing, paving, building material. Good hand yawe nezvakanaka. Sokuti kana imi mukazvimba soka vanovaka kutoita pakatowakiwa naMwari chaiye. Zvekuwaka zvazvo Good Hope Construction. Vanovaka Abiangwe, makazvimba ireni. Abiangwe ka namanya ikoko. Kana musingakwanisi kusvikayo ngotokona ipo paFacebook pa kana paTikTok pa muchagona Good Hope Construction, good hand construction. Mukanotokona ipo pa Instagram po pori mawaki vaimi zvino sho mungandofamba mujecha imo mapavement ariko shedze Good Hand Construction wakuisira mapavement mataira musanetsena matuzvimhanu kunoona matuzvi achindoera murodhi kudai so vashedzawo kuitira plumbing man vanonama zvose kutokonya zvose kusvika zvichabudiba kono kutoita basa rekundojamba matuzvi aiwa ba vashedzewe Good Hand Construction.